zuva iro tirege kunge tine keshi pano asi keshi inge yakaenda kare handitika. Yes. Tinoziva vazhinji vedu tiri kupa zvipo zvemari asi musi wacho hatide kuona keshi pano handitika. Saka ngatichangamukei nguva ichiripo. Ndandichizivisa vamwe makuseni kuti unenge une madepartments 5 handiti uri kuparticipata ini. Usazoti one department one receipt handitika. Unouya wonyoresa the whole sum figure yako, wonyoresa madepartments ako, wongozoshare mareceipts aya nemaheads of department handiti. Mwari vatiitire zvakanaka. Nhasi after second service tine baptism service again. Saka tichingopedza tinenge takuenda pa105 Harare Drive ndokwe tichange tichinombeka vanhu. Asi ndanchikumbira iye zvino during this time kuti varipo here vauya vakagadzirira kunobhabhatidzwa, kunyange wangauya usina kugadzirira asi wagamuchira Jesu usati wabhabhatidzwa, vasumudze maoko tivaone. Pamwe tingangorongera vanhu vasipo. Haleluya. Tiri kuona maoko aya handitika. Haleluya. Mwari ngaakudzwe. Saka iyemi as the service is proceeding, endai paadmin desk mono register mazita enyu neimwe information ingadiwe. Then after service tinosangana paseri peadmin pachapo ndopetine tiorganize transport paside pegenerator apo. Totsvaga transport, organize transport toenda kunombeko. Kunyange nevachatendeuka nhasi vanenge vanzwa shoko Jesu agogodza wavhura musuwo apinda, unonowana nguva yekuombekwa zvakare zvanga zvichataura muvhangeri handitika. Tinokugadzirira hembe kana wangauya usina kugadzirira zvinoita. Mwari wokudenga vatiitire zvakanaka. Regai nditore mukana uno ndisire kuna mama mai Manere vauye vatore nguva ino muzita raJesu. Amen. Vachiuya darere madzimai vamwe venyu muripi na sekretari ndaona vachipinda. Uyai muna Mwari. Sekretari uyai. Ko mai Chiororo vari kupi? Vakafamba. Mai Maziva uyai muno washe. Uyai ndokumirirai. Uyai zvenyu. Mai Mutya uyai. Mai Mahofa havana kufamba here. Vakafamba. Ndiani mumwe? Uyai vasikana hatifambi tipapapa. Uyai zvenyu. Uyai mumire panapa chaipo. Patiri panapa. Pano chaipo. Uyai vachipfuurira mberi nekutaura takakumirirai. Uyai kuno chaiko. Yes, vekomiti vachiuya. Komiti yemadzimai. Kwirai pano chaipo. Ndikubate ruoko. Taurai. Tatitizisane. Aiwa vava ndovanzwisisa. Yes. Maiguru murimirwa ndavasiya nechikonzero. More respect wako maseniors enyu. Hallelujah. Thank you. Tine chiziviso chenhamo pakati pedu. Baba Chivinge vanobata pamedia pazvikuru. Izvo zvimwana wavo zvakare anesu achifambisa basa raMwari. Hanzvadzi yavo yakaenda kunovanashe. Saka vari kuchemerwa panamba 3188 Lumvuma mumaRed Roofs umu. Ndandichiziviswa kuti bhodhi yemushakabva ichauya nhasi. I'm sure vanozonoradzikwa mangwana. Sezvataura vice chairman kuti kuchange kune service na 6 o'clock. Saka tinokurudzira kuti ticheme nevanochema tichinyaradzana navo kusvika basa rapera muzita raJesu. Amen. Initially chiziviso pachakauya we are very sorry for that. Takangofunga kuti ihanzvadzi. But mutendi wedu, can I remind you, all of you, mese muchamuziva. Patakaita last
o'clock. Tobata nguva, topedzawo nenguva. Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Maisa basa sachigaro. Thank you, Secretary. Ngatifarire baba mutya. It's always up to date and vaine information yese. Please supporta nemweya waMwari ngatiitei. Kunana baba handikutyiri kwakarongeka zvako ndakavakumbira vakati aiwa musatityire elder tiri right. Saka ukaona vana vabati musatityire tiri right, it's okay. It is well. Tongoita zvatinoita zvese zvemazuva ese. Machine ngaungorana, ngaungogiga zvemazuva ese. Then we do well. Ndaiona hangu Pastor Magora. Ndaiona vamwe vachipuhwa motokari nei. Then I was saying to myself, varanda vamwari vanenge vachiona uka. Hatisisu tega tichizviona. Baba Mzilikazi vana vachizviona kazviya. Patachizviona zvakandwa paFacebook vamwe vacheka maribhoni. Although baba havachadi ma-old cars ka. Hatizivi muchembere kuti vati vambotaura rekacho. Havachadika. Handikuda kungotaura kuti vanenge vachizviona. Saka pandiri kuti vanozviona, handisi kuti ngatitenge mota titeedzere vamwe. Kumba kwababa kwamagaraji akazara mota. Zvatinoita zvacho, let us do well beyond vaita mota. Pana ari kundinzwa here apo. Let's do well beyond vatenga mota. Isu ndo zvatinoita. Handitika? Do faith alive iyoyo. That's faith alive. Kutenda kupenyu. Inga makaparidzirwa activating your faith. Nema muna kuinzwa musi uno. Showa munhu waMwari woenda voice mahara. Baba vakambotaura umwe musi zvikanzi dikitara ndiri kuita iri ucharibhadhara. Vaireva kubhadhara kwokunge wapotsa denga kuti ucharibhadhara dikita iri kwete zveappreciation. Dikitara ndiri kuita iri ndiri kuzama kuti upinde denga ucharibhadhara zvako. Vamwe makafunga kuti imari. Aiwa yanga isiri mari. All right. Pastor Mazara, chirangano chedu nhasi chaita. Pastor baba namai Makazhu uyai nemwana ari kudedicatwa. Baba namai Makazhu uyai nemwana ari kudedicatwa. Varipo here kuti vanyoresa vasipo. Avo. Pane vamwe vane vana vanoda kudedicatwa. Isu hatiise muchinjikwa pamhanza pevana, hatibhabhatidze vana, hatiise zvimwe zvakadaro zvakawanda, asi tinoita mwana tinotenda kuti chipo chinobva kuna Mwari. Mwana chipo chinobva kuna Mwari. Saka zvaari chipo chinobva kuna Mwari, isusu we believe and zvakanyorwa mushoko. Ishe Jesu havana kumbobhabhatidzwa vari mwana mudiki. Vakauyiwa navo mutebhanekeri, vakauyiwa navo kualtar like this, vakadedicatwa. Saka isusu tinoramba tichiteedzera zvinyorwa zviri mumagwaro. Kana anamatirwa mwana uyu baba namai Makazhu, mazwi ataurwa namufundisi akakwana iwayo kumuchengeta kusvika asvika pakunzwisisa kudayira salvation, kudayira kugamuchira Mwari ega. Around 14 years anenge akunzwisisa kuti chinonzi kunamata Mwari chii, ozoita sarudzo yekubhabhatidzwa sezvatiri kuita nhasi. Muchenyu munoropafadzwawo panonamatirwa mwana kuti muwane simba rekumushandira, awane zvaanoda zvenyika ino, asazoita street kid ine vabereki. Handitika? Tutaurira vabereki vese kuti vanofana kuropafadzwa, vawane zvokupa vana kuti vasatamburewo vabereki varipo. Handitika? Moti panoitwa zvimwe zvemumhuri zvemishonga nezvinorembedzwa muhuro, moti aiwa uyo akatokwana ana Jesu. Titaurire anonzi mwanai, anonzi ani? Kazuwai vatendi vadiwa. Tinofara tauyo pasangano pano nhasi. Ndoitwa Mr. Makazhu.
nava ndovadzimai vangu nemwana wedu anzi Nathan Mufaro Makazhu. It is well. Nekuda kwenguva pasi mapuranga nditendere ndiite chinhu ichi. Imimi pfurai mberi. Mai Matambanadzo ndiri kukumbira muuye. Mr. Sorry. Muri kuuya mese namai Mr. Matambanadzo. Hey. Ha? Pakanzi chikwa. Pepa iri zvariri kutaura ka haritombori panapa stay.